nemazenya masati arumweya maziso kubashura jango jango asina kwezvo makanganisa kuona anotitaridza kuti dzatibvarakasiyana kugari kwatiri zvarangaria mashoko mamwe akaita Jesu achitakapfuura vadzidzi vake panorugwaro rwebhaibheri wakafamba ndobva asvika ikoku ndokwaiwana naSimoni Pita nevanun'una vake vakanga vane basa rokuredza hove asi rugwaro rwebhaibheri kana ukanoenda runoti musiku ihwohwo vakavake vachiita basa rerasa havana kubatanya kwechipiri rugari kwatiri amen. Asi kwanzi Jesu manje asvika manje wakasvika akati nhai vakomana mune chamabata here kwaisvikani usiku hwose tavata tisina kana chinhu isu zvikazi naJesu kandainenge kuti hwokokoko kuti hweukoko kuti hworuzviko kandaikoko zvikani zvokwadi ndobasa rediri ungangotiudza ende asi ndobasa rediri tavatapita zvinhu asi hatina tatamubata rugari kwatiri amen. Zvikazi naJesu kandaikoko tozendekutaura kuti kandaikoko rugarevo kwaizi vanaSimoni Pita vakakanda vachibva vakanda kudero kwanzi vachinobata rutava kuti vachibudisa manje kwanzi vakoniwa manje nokuda kwokuti vakanga vava nehove dzakawanda kwai kumhiri nechekune rumwe rutivi ndokwaiva nevanakomana vaZebhedhi nababa vavo kwanzi nebhaibheri kana ukaroenga kuti vakomana uyai kuno mutibetsere unoti hove dzikuno dzawanda kwanzi vanokangata hove dziya vose vanobatirana vanesa kuya nguva iyeyo Jesu kwaizobati right izvi zvamaita izvi ndolazitemu yokuzviita izvi zvinoda kuti muchizoita vareani rugari kwatiri omahoterera Jesu ndoda kureva mashoko okuti nhamo kana yawanda unokuudza munhu wose wose kana wava nenhamo asi panabva manje pauya munhu chaicheyo kuti uudze nhamo rugari ngavenda kwanzizve Jesu afamba nevadzidzi kana ukaverenga pana Johani 21 kana ukaverenga zvakanaka Jesu vakanga atozofa ndobva amuka kwanzi rugwaro norugwaro rwebhaibheri wakazviradza kuvadzidzi vake rutatu rwokutanga wakazviradza kuvadzidzi Tomasi wakanga aripo wechipiri Tomasi wakanga vapo wechitatu manje wakazozviradza kwavari vadzidzi vaya kuti vazosongana naye kwai vakanga vadzokera kuti kurwizi rugare ndozvinotaura bhaibheri handiti kwai vakanga vadzokera kurwizi asi Jesu wakasvika kuti nguva dzakada kuva neidzo dziya dziya manje kwanzi norugwaro rwebhaibheri ndovasvika kuti vati nhai vakomana munoita mamubadekazadzira rugwaro rwebhaibheri kana wakaruka kandai kuti netekokureva kuti hwekwe vanokanda kuti vanobata hove kwanzi vakabata hove dzasvika nuka 150 ndozvandakaverenga rugwaro rwebhaibheri ruchiti vakateedzera munhu wakanga ane simba racho rugare ngaroezo saka nhasi pauya munhu une simba rezvinhu zvakawanda handiti ndozvandiri kutaura ini tine zvimwe zvatinoita kana tiri kumisha yedu nekwetinopindira asi nhasi pauya munhu nesimba risina vana vanyamwa pauya munhu nesimba risina vana varinoza rugare ngaroezo hatine 5 minutes handiti toda kuti verenge 10 nhamba yakaita 21 zaruka ndikogara pasi kasire kuverenga 10 nhamba yakaita 21 zaruka ndikogara pasi kasira John 5 minutes nopera uchitoka mashoko pa 10 nhamba yakaita 21 zaruka mashoko pa 21 nhamba anoti nenguva iyo akafara nomweya mutsvene akati tinokuongai baba ishe wokudenga nepasi kuti makazvanza vakachenjera nevakangwara zvinhu izvi mukazvizarurira vacheche hongu baba nokuti ndizvo zvakakufadzai mashoko pa 22 anoti zvinhu zvose zvandikapiwa nababa vangu hakuna anoziva kuti mwanakomana ndiani asi baba uye kuti baba ndiani asi mwanakomana kana vanhu vasina mwanakomana havagoni kuziva kuti pane pasvika chii mutungamiriri verenga mashoko John uchimanya pakoma panoti naye mwanakomana waanenge achida kumuzarurira iye ipapa akatendoka kuwadzidzi vake akati ndobvatarisa kuwadzidzi vake akatendoka kuwadzidzi vake ndobvatarisa kuwadzidzi vake manje akanoga meso anoona zvamunoona meso anoona zvamunoona izvi akaropafadzwa 23 panoti pa 23 panoti nokuti ndinoti kwamuri kune vaprofita vazhinji nemamwe madzimambo anoda kuona zvinhu zvamunoona asi havazvioni mira John rugare hamuzvizivi here kuti kune vamwe vanhu vanongoramba vachingoti tiri vakuru vari sei ukoko
asi mukadzi wake asipo. Rugare utoona nezvimwe zvakapata nezvimwe zvakazi zvakapata zvinoteverera munhu zvinonatsa kutoona kuti uine mukadzi wake hapo nevana vanenge vachiti hamudhara unopepa Rugare asi zvino zvomunoona izvi zvakavanzirwa vanhu vanoti vakachenjera izvi. Rugare kwatiri verenga John Rekanzokoro pa 24 panoti. Nokuti ndinoti kwamuri. Vaprofita vazhinji. Kune vamwe vanhu vakawanda vari munyika umu. Namadzimambo. Nevamwe vanoti tiri madzimambo. Vanoda kuona zvinhu zvinoonekwa izvi. Havazvibonisi. Nokunzwa zvamunonzwa. Nokuti pane zvimwe zvinhu zvazvinzwa. Rugare kwatiri. Baba pane zvinhu zvetichazwa. Zvimwe sai zvakambodzukwa uye hazvizodzukwi zvefuti kusteriso. Rugare. Unepambo kuerenga John. Rekandoenge pa 25 panoti. Pa 25 panoti. Zvino umwe mududziri womurayiro akasimuka. Chirega John. Ndinoti mesa vanhu anoona zvinhu izvi akaropafadzwa nemhaka yekuti vamwe vanhu vari munyika umo havazvioni.